Kumbuka iwe waJesu ari mumwoyo, mutendere nhasi agare mauri, anganyeverechera kumudya. Aiwa, uye anopa chirayiro ichi, handiti Francis wakanoita kudenga, ndopaakagadzira chirayiro pamwe chinengirozi, akapa ngirozi chirayiro, akazopiwa migoro yaakauya nayo kuti azofana ari pai spiritual. Zvino zvakaitwa mumweya zvakuitwa practical. Vati zvinhu zvamunoona izvi hazvina kuitwa nezvinhu zvinoonekwa nezvinobatika, zvakaitwa nezvinhu zvisingaoneki. Chirayiro chamunogaisa achiita pano haasi mabhisikiti, haasi maraspberry, zvinochinjwa nemunamato. Manzwa? Saka takati Mwiri waIshe wedu Jesu Kristu wakarohwa pamuchinjikwa wakaparwa nokuda kwako. Zvaiti chipatara chacho Jesu Kristu akakufira udii? Utende. Mwiri wako wewe mukombe uchirangarira kuti Jesu akakufira iwe udii? Utende. Mofanira kudya muchifunga Jesu. Uchinwa muchifungani? Uchidya uchidya mwiri waJesu. Kuti amazii neni naye tiwe mumwe chete, chinwa uchiti ndiri kunwa ropa raJesu, kuti ndishandise zvakaipa zvangu zvandakaita kana nezvingade kuuya zvikoni. Yono pamwebva rowati kwauri, mwana waregererwa zvakaita zvako, chigarako, usazodii, usazotadzezve. Waitadza, azotadza, ichokwadi. Ichokwadi. Machiwanza zvakani ah nyangaka munhu aya muna Kristu chake Jesu chake chipachita nhai. Eh? Zvakare zvapfuura. Zvava zvitsva. Wone nyika nemeso matsva. Wonzwa nenzeve itsva. Wofunga nekufunga kutsva. Mweya wangu unoponisi. Ndakasunungurwa. Musununguri ngamumisise. Amen. Ndoda ndoda Mwari mwoyo munhu. Ndiye watiri kuda, ndiye atanga pano, ndiye amagaira mabhasi. Zvino ari pano, takagadzira mazuva pamwana tekuda tatesa tega kurongedza. Tinogadzira kuisa kumakomo naizvo tinongotakadziisa zvinavakugadzira pakamukadii. Zvino mabhiso akauya, vakuru vakuru vechechi vese vari pano naizvo navafundisi ndovanokupai varanda vani, varanda vaMwari. Titi nemweya.